Aiwa, muri Zimbabwe, pane mashoko auya ataurwa na Deputy Spokesperson weTCCC, Ostallos Siziba, auya akataura mashoko, avhundutsa vanhu kuti aiwa, Ostallos Siziba ari kumboti kudii, nekuti sezvamunoziva kuti muzora nezuro, aiwa, vakaluza case yavo against Chabangu. Chabangu anozviti ari muTCCC but iye achiitwa puppet naone ZANU-PF. Saka muri Zimbabwe, sana muendera mberi nenyedu nokuridzira chibva subscribe, like, wotina on the bell icon. Tambochana maupdates atinokupa pano pa Zim News Live. Saka tinoona kuti Ostallos Siziba anoya pachuta hendo onyora kuti we need people with dignity in parliament. Student activism and productive politics are two different things. I'm happy that the judgment was rude in our favor. If it means that you suffer under ZANU-PF rule, let it be, unless and until we put our house in order. It's the opposition. Saka ndozvari kuyachitaura kuti aiwa, isoda vanhu vane dignity muparliament. That's why tiri kuita a movement against vanhu vari muparliament. Pozvavari kuita hazvisirizvo. Kuvamisa kana kuva bad kwavakaitiwa kuti vasakondesta, nyati vaiziva kuti ivo vane TSCC vane dignity ndovanga vachapinda, ndovanodiwa nevanhu. Asi tinoda kwokuti ivo vanenge vachingoda kungogutsa mapokets avo vakabva varambidza. Saka mune Zimbabwe, uyambotudza mafungiro enyu. Unoti kudii pamusoro penyaya yakataurwa naOstallos Siziba achiti aiwa, isusu we are against parliament nekuti vanhu varimo they don't have dignity. Chimbotudzai pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa, muchisubscribe, kulaika, pachona kutina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa.